ndinokutendera ndinokutendera chakasununguka amaisangana pale anosheperera ndashepa anogera ere katani tsinde dzake dzekuzasungwa anogera here kana kuti kwete zumba enda pamwe chete kuti tu Tineo inonzi iyo musana wa baba mix. It's a sachet inenge ichishanda iyo kubetsera pakutreta premature ejaculation kuna na baba wadokurumidza kuneta pabonde. Inobetsera zvakare kuboostawo inonzi iyo sex drive kuti kana munhu usisina chishuwo chepabonde inobetsera zvakare. And then inobetsera kuti munhu aite a long lasting erection yekuti havachaitiwo kunge wejongo ngoti 2 minutes vanenge vapedza. So this one inobetsera kukuboostira iwo time yenyu yamunenge muchiita pabonde. And then inobetsera zvakare kuti mai vanakirwewo nebonde because zvatinoziva tose kuti ana mai vanenge vari kumashure vana baba munenge matungamira kare. So this one inoita kuti mese mufambidzane musvikirane panguva imwe chete. Ma products burning issues anowanikwa iyo pa Corner First and Speak Koblenz House room number 401 pa 4th floor. Kana kuti munokwanisa kuti fonera pa namba dzinoti idzo 0712 266 240 or 0778 795 794. And kana muri kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana musatya kuti tsvaga tinowe ma agents edu anowanikwawo kunzvimbo dzakawanda dzinova idzo about 62 towns dzinenge dzine ma products edu iwayo. So tinenge tichikwanisa kungokupa iwo ma numbers evanhu vanenge vari ikoko and then mokwanisa kubetserekana. Uzabuda kunze akadzoka achionekwa kuti nzvimbo yake zveshuwa mbosto yakapfeka Papa nego inausanyatsa kuziva stereka sibati ndichimboona inenge sina kusarika musoro wayo nongudongo ndikonzo ai zile kana kunaita zake wakamubata Anggosi dapat, karena mungkin sih sama tu jadi kalau ni kopi lagi di rumah saya kan bisa makan kopi ya lagi ni, awak belum nak kali dah untuk di kalau ini pakai tu betul panu gumung pakai oh asing lain dari itu What's the last name? Msuri changame pamsuri makumbo pamsuri la maone ratai aona kuti sanara tawa kepai bujirawana mushini wao wakato dai kuti abantu tawa sematawa kuti wakachishe Right. Hey, bapak aku mau bawa tu. Stay order. Betul juga baik dengan ayo andino chete kuti abasimuna nasa andino chete kuti awalnya andina kuchete kuti
Ndimbobvunza kuti saka vatatuma vaoni toisa vanhu. Bona mwanangu, kutaura chokwadi zvandinoita inini ndinofamba nechivanhu. Vanhu ndaizwa kuti maisanganira musango ndizvo Zvakutaura. zvinoita here kuti ndoenda ndonotora munhu wangu muroi wangu wandinofamba naye. Iwewe handinoziva kuti tsoka ikanokorwa inokuvadza munhu. Unoziva tikatora mumwe woenda nemukadzi uyu unoratidza nzvimbo anenge ari kuti ndodzamakasangana nacho. Nzvimbo idzodzo dzouya toenda nadzo kune vanoenda kunogadzira. Asi pazvinoitika unogona kurarama kana kupara. Saka anokwanisa kutaura kuti itai zvenyu ndiwe kana kuti kwete, kuitira kuti kana ukazotadza kurarama hapana ngozwa inodzokera. Andinokwanisa. Saka tinoita matesti yakawanda pakubata chokwadi. Iyoyo inzira yatinoshandisa. Yechipiri, mapictures iwayo kwekomenti tingatizobete mutini. Pamusoro changamiri pamusoro dai rakutsonga mapicture kana delete akwanise kuwanika angatokwanise kurikavhika kana muri mufoni iyo kana kuti kana ambotumirwa mumwe mune imwe foni pamwe ndopaanokwanisa kurikava, asi kana achinge atodelitwa akwanise kuwanika. Chinokwanisa kuwanika kuikoneti mameseji kana mafoni call kana vaimbofonera izvozvo zvinokwanisa kuwanika. Nawi uya taura ngezvaataura asi unaudzawo content yake kuti pane zvamataura zvokuti muchifamba nechivanhu moisawo maprofita nen'anga dzinogadzira kana kuri kuti bheka racho robva ratodzika asafe tongoti ngaringodzike kune mukadzi wese wanongoenda nerarangodonha rese ariprakakura kusvika ataura chokwadi kana akazvita tongoita vanhu vacho tongoita zvinonzi zviitwe Chisoze tipana pachangamiri anokwanisa kuendeswa kuna setemburi nemukadzi uyu woenda vonoonekwa. tiri kuenda kwatate guru kuguruve wakakusunungikika here, asi ndikaenda ndikabata anenge anyepa anotongewa zvakaumana. Izvo tinofanira kutaurirana futi. Kana uriwe ungari kunyepera munzi, mutongo wako unenge wakakura. Kana uriwe uri kuramba iyo mhosva wakaipara, mutongo wako unenge wakakura. Saka chinditaurirai zvamuri kuda pamusoro changamiri. Zvinganetse vangatenderere, asi vanozviita izvozvo kana panhasi tinokwanisa kuzviita. Tine vaenzi vatishanyira izvozvo zvokuti ndinokwanisa kubuda navo ava
toenda pane vaenzi vavo vasati vapinda muno mudare vari kunze kwedare. Kana zvichigoneka zvodisconnectwa kana kuti voitirwa poitwa zvatinoona handizivi kuti vanozvitendera here. Unoti chii mwanangu? Ndozvitendera. Good, watendera. Ko iwe? Watendera. Atenda. Naye mai. Kuna buprofita. Kuna buprofita. Nami dai baba wangu anaenda na mawaiza kuto umoja kama jibele za matado kuona baba. Maono wasi. Kuona maona zviripo asi vaenzi wangatida kuti tiende kuguruve zvakuitwa unyoro huno aiwa tiende tipaone tinotozvona asi kuzotosa urivesa zvogona kuita akatitatoda indopano itai tore tikwete nawe kana pane varipo ene munozvitashoka Ndawezvo. Ndani vakuti pane vari panze vaenzi vabva kuHarare vangu vatoda kuti vazosvikawo mudare saka vasati vasvika zvavo vanogona kusokai mari iyi vanogona kuyanda. tinotenda. Okay, vashedzi vapindi akati shumba ukara sedza murume uyo yauya Aterei. Chauba manido kwa uichi. Ndio ungabiza ndio. Ngoja. Chakume mani pakati. Chakura. Mutama ya watu. Warume sila wabozwa. Kupati pi. Anisa ni zaidi. Abana bonde. Ukara. Bangoti bamunwe kandi bazinwe tawo. Asiyo zara kwanza. Yeba. Saka hiyo ngoji amaya bamudzima wako. Kwa fone yo watu wako ukadindini kibaya. Kwa fone akachipondezea ndio. Wakati ndio kibaya. Saka ni nasimukura. Wadi ukazifumulira. Tumanyaya wale tonga wazizo wanubiti. Endo kutozviomesera vanhu kana dayanga kutozviomesera vanhu dayanga chikabhadhara pamwe kana kuti akasikisi nokwanifana ngobhadhara kamwe chete zvinowanika izvi zvinowanika ndinonovaroti hausikumanirirwa asi tatinoda isusu ichokwadi masvosve amakatsikirira ipapo ndaramambo makope ivhu racho ndaramambo makope shiri dzakatokuonerera yako kudzimpostori asina kuti haugere dzikatokanikoonazvo mapudo zvese zvesango zvakatokuona kana wakazviita saka izvozvo ndo zvichaita mawitness pakuti breka ridzinga ukadzikisirwa breka rako nozviita sei iweweka kaona kune vakura inini uri munhu womurume ndaachibhedza ndibude ndofunga mupurisa wetu chiro kwakuudza kuti zviriko chivarume tesiso uyu mukadzi akambokuonerera uchigeza waimbogezera kumakora wega wanyatsoona kuti mushini wako hongo hamuna kudhedwa zvekuchengetedzwa but wanyatsoona kuti mparara wakanyatsobuda kwei hauna kuzviona wega ikokweyo hauna zviona ndinotoda ndinochecheudzwa aiwa zvinoitika okay mulungu uyu ari kutenderedza dai wangu uri mumwe shamwari vakupinda mapotisi zvinoita vamwe varume unenge usina kushupa mambo kudai unenge wati mambo kutadza kunowanika muvakidzani wako mapedzerwa namambo zvino iwo hausati wakuziva matare uchakuwara
watopinda palainiro nekukumbirisa kuti izvo zvihomora kadare kuna mambo kuti mambo ndiregerere ndangachiramba mhosva yangu ndanga ndinoiziva kuregerera nokutaurira isusu tiri papo sedare namambo wetu handisida kukuisa joki muhuro tinoda kuti iwewe utiudze chokwadi chete nokuti isusu zvatakutomirira sakutongomirira kuona result mangwana tozotoshandisawo sereferensi kuti vamwe vakaramba mabhireki aradzika kana rakaramba rakapera pamwe kuna amai ndokuti adini mabhireki chokwadi chiripo njokuti mukomana mhosva yamubata. Alright, ngatidai so. Okay, ngatidai so. Ngava musuluka aende amnofunga. Ane une hama yako iri pano? Dziripo. Dziripo amadzana. Right. Sununguka mumbobuda panze. Munokurukura nehama dzako. Pamwe ungave wavhiringika enda unonomaliza kufunga kwako nokuti inini handisi kudzoka shure saka ndinotaurira futi chandinenge ndichidai chokwadi chinonzi evidence umbowo hwavepo kutsika dzedu dzechivanhu hatizosvika pamunhu kuti ave anopfekera asi kuti kune munhu waanenge akasangana naye akataura chimiro chezvakavanzika tinochitora kuti chokwadi ende tinotuma vanhu vanoenda kumunhu nokuti haangafemberi ende kutaura kwake haana kundandama chete ndechekutiwo anenge akanetawo mukufunga kwake unopanzisa asi andoziva zvaanenge aita anenge akapusa asi akachenjera hakangano zvaanenge aita saka iwewe chokwadi chinosunungura kana kune vanonamata chokwadi chinoita pamusoro idare tadzoka vati vakasununguka kuuya saka vari kuuya kuti vazopatsanura nhau idzi asi vangu vari kukumbirawo vachiti vari kukumbirawo kuti vanotora mifananidzo ndo yavangu vachikumbirawo kuti vambotimirewo kutora mifananidzo ndo chikumbiro chavangu vachikumbira vangu vachitifanira zvavari kuchiitirawo chatinoda iproof tinokwanisa kumbo munoshaya mazera renyu yakangoda kutenzanei iwe mukadzi umbovapinda muno kuzopupura vandashedza hapana vataurira dare ratanga tiinaro muno asi vauye vakafembedza kuti nhau iripo ndeyekuti iwe wongonetsana mumwe murume aenda kunobuda ari uyu iwe mukadzi iwewe nhau iyi akusi kutanga kuiita ndizvozvo akusi kutanga kuiita handiti urunza shona yangu wakambozviitawo neumwe murume futi handiti ndizvozvoka usanyare wakambozviita neumwe murume ka iwewe chakaipa chinenge chida kucheze kuvhara asi chokwadi chinenge chiri mumatundundu
chine mabudiro yachinoita. Ukati ausiri wega watanga. Icho kwadi wangoti right. Noti kune akatangawo kumbofamba nemukadzi. Uyo anoda kudzidziswa kuti kana ari mumba afanire kuenda kubuda kunze gumbo mumba kunze. Iwewe mukadzi anokutiza kana uchitadza kumupa dhora chairo. Mukadzi anochengetwa. Wambokurowa makamboro akanganiwe ambokurowa kawani kudhara wanga waitei mwana weitona ndomunyatsa kuinzwisisa kuti chichakaitika ndii ndakatokutanga kudena. Ndio watotanga kudena. Amwale munato. Anditi aisi mosa ya babereki bako bari kupi? Arusenda ubeti. Bani nyaya. Iwe wangari kudei pakuti na ui mukadzi wako akarara newe wangari kudei kasika kutaura ndini akarara nemukadzi wangu zvinoita shamwari kana uchingopiwa mbunzi iwewe unongotaura kana waderera dare rinokubatsira kana wakwiza dare rinokubatsira kuti uende pakati nepakati. Saka hausi mubvunzi wekuti unokuremera iwe tsanangura chete kuti ndiri kuda zvakati pakutorwa wakatakaitwa mukadzi wangu nanini. Taura chii? Ndoda mombe zokuti wakaita mukadzi wangu nachirina chimani. Ichokwadi kune vanotamba nevakadzi vanhu panori pamombe kazhinji uchaja mombe 3 asi apa ndiri kuona kuti kuwanikwa kwemombe dzacho wati unoita basa rei? Unorima garden. Une vana vangati? Vana 2. Iwe unoita basa rei? Unorimawo. Unomuripira mombe 2 uyu. Unomupa mombe 2. Mbudzi 3 dzinouya kudari. Mbudzi 3 dzinouya kudari. Kazhinji uchaja mombe. Asi pamusana pekuona chimiro chako unoda kubetserwa mupfungwa dzako chaidzo. Iwewe uregawo chifambi uri pamurume. Wazvinza mwanangu? Murume wako ndeuyu. Chisumuka ukumbire regerero kumurume wako. Kana kuti usati wakumbire regerero uchiri kumuda ero. Sei uri kumuda? Taura kawana ukasika tinza. Sei uri kumuda? Munhu akaipa kudaro. Baba ichaongo aka. Wati? Azichaita. Saka usoshandisa pfungwa dzako kufunga iwe. Wazvinzwa? Akalimbika ataura chokwadi kuti ane munhu akamunyengetedza. Ndokuti wanga usiri kumupa sipo. Wanga usiri kumupa madhora. Akaenda unotsvaga angapfeka achita ane nzara. Uronzwisa? Iwe une mhosvo wofuti iwewe. Chienda next time ndiwe unoripa iwe kutadza kuchengeta mukadzi wako.
ndio uri kukonzeresawo kutadza kuchengeta mukadzi wako. Iwe kana waona uyu atadza kukupa dora racho kana $2 ndio wanotaurira. Wazinzwa? Ruzinzwa here? Unomangara. Wazinzwa? Saka taura unechekutaura. Taura. Wanga chitora nemukadzi? Watora nemukadzi wako iwewe? Iwewe uchirwirei? Aiwa, iyo inozoda counseling asi chimotanga wanogadzira kulipa. Walikwanisa kulipa chii? One? Asi gore rino ndai kunokusa mbemwe chete. Misikanzwa kana richiyo ndinokonzeresa kudaro. Dare rinochinja kuti urege kuzviita kunge taomesa. Anwazvinzi? Saka unokumbira kuti pare moso. Uda kukumbira kuti uri kukumbira kuti zviite sei? Kuti moso batarari. Next year. Anokumbira uya neimwe. Ya. Anokumbira uya neiripo. Atibatane chizwe. Pamusoro ndikumoya atitenderedza zino nebasa resi kuenda kunovheneka isusu mabhuku ake abva akutiita marungu ishe kana ibudze dare tokuti virimira mukomana uyo aita angachikuderedzera zviri kutaurwa nedare jeremia ichocho ndicho chokwadi kuti wambochitambudzei dare. Asi tikadzokera pachimiro chiri apa chiri chikumbiro una mambo uyu mukadzi uyu mambo idambudziko mumusha uyu iyeri mukadzi uyu achakonzeresa varume vakawanda kuramba vachiripa chete kuna maiko. Ini ndanga ndichifunga kuti mambo Jeremia mamupa mutongo wake asi mukadzi hamuna kumupa mutongo kuti izvi zvauri kuita izvi nokuti ainyatsotsanangura kuti handisi kuita pambiri nokuti kushandisa chi dhebho. Uyu mukadzi mabara mukadzi mhepo yanga ichitsanangura pa yachiburisira pachena kuti akakutanga uyanga hwake naye abvuma kurava kuti shimi nomuriro waeneka inotona kumonwa muromo kuti painenge yakuti koereke zvishoshomere mbichani mambo tsagaidza munezveopane mukadzi uyu mambo Order. Ndange ndakutonga mbudzi nhatu asi ndaona kuti nekuti ndaona kuti uri kuenda kutsvaga kupuwa madhora pamusana nekushaya. Asi wewe kana waenda enda unotanga kufunga kuti uite garden kana uite project. Iwe tira mukadzi wako project. Wazvinzwa? Nokuti uri kutadza kumupa zvangu. Iwewe dhepo haisi yokuti kana usipasa batike pamiri, haisi yokuti urambe uchienda uchita musikanzwa. Nokuti ukazouya muno mudare zvakare unoripa mumbe ende ndakutsvaga nevabereki vako. Runzwisisa? Enda unova mwana kwayo. Saka paunobisa mbudzi imwe chete wazvinzwa yokuti azviite yokuti unonozivisa vabereki vako kuti mbudzi kana ivo vanokwanisa kukubetsera kuti kuripa
kuti amuna kundidzidzisa zvakakwana kumararamiro eupenyu panyika. Wazvinzwa? Kunonatara baba wako kuti unoti kuti baba uko ndakandiri kuita izvi mangu pakanditonga mbuzi. Ndinofunga ndo chimiro chandakuitira vanhu. Iwo unobhadhara sei? Ndaenda kuchaja munhu napi asi ndabisa imwe chete. Kunyange uri tsotsi uri nini. Ndakuti unoadijasta upenyu hwako apa uri kutaura kuti mukadzi wako ari kuti makutorovana anokuanorova anotoda kutoripiwawo futi akatenga samanisi kutengerawo zvabharana. Saka budai enda unotanga wabhadhara iwe muso dzako 21 days. Right, vaya vachitoka kwandira